Wane makarotsi zvese. Ndapala sekuva inonzi topolionzo. Topolionzo ndeipi? So you don't understand. Like seriously speaking, you don't understand. Man, machine vanofunga kuti pana papa loji rekana kuti pane mumwe akandibvunza kuti asi pane twazvokwa haiswa michato. Pamba guys. Ndakapesana newe wena. Pachiko zvino ndiripo. Handiti. Ndiripo. Iri kungofamba famba. Todi. Say guys, for the beep. Guys, for the beep. You want to do it? Say that muduzi. Did I video you? No. Say that muduzi. Changamire gogo mbombo semeshemari yenzu anongoti unoraika naye machamarenzi shamwari dzedu moroi mese muZimbabwe nekupi kwamuri tinaye muzukuru wangu akayozondidongorora nezukuru apa takula madomasi ekurapera akakwawa ndakamavona zvokwadi muzondipa video makazondidownloada zvokwadi mutandishena kwemuzukuru wangu hayi takati kambonomaona sezondiri pazhombe apa saka ndakavata pano zuro because takataenda zasi muchaiona video yacho tatena naJoyi kumwe kuno document takati handichatoendi kuzvombe ndotonovatira kumwe saka patiri kula breakfast kuti tichigobuda hangu tidzokere kuzvombe kwedu kwatiri kuita project nekuti ukamaigasva unozasika nekurya zvokwadi pamusha rekumusha kune full cream and what tomato sauce unozviona were mwari tiudzungaekera ngirikini mafidlo ndosaka tizohamba ndidzoka todzokera chikafu ichocho kudzokera futi kudaro aiwa zvitidzo tati ukamaigasva unozasika nekudii nekudya saka Joyi arapa taura sei guys hayi kumambala nongomanya chitiza sei chambola chimoto tabika chimoto nasi zvakamira sei tinaye shero madhure chipomanzvera aiwa zvakadzoka ende kana aripo chikafu chodzika ka raseturizvo zvakatopedza 2 liter waiona yapedza 2 liter yesa basi sakura variapo umambala murora ndapa saite mere pamjabela saite mere uri murora saite mere pamjabela saite mere uyu murora takapemberera yarapa akasvika zuro kubva kuSouth kadzwapo toendapo asipo musazovunga nogara kumusha kunokufuta imi sekuru vakati nandili nemaoko awo iti nespoon since when wane makarotsi zvese ndapala sekurova inonzi topolionzo topolionzo ndeipi so you don't understand. Like seriously speaking, you don't understand. Man, machine vanofunga kuti pana papa loji rekana kuti pane mumwe akandibvunza kuti asi pane twazvokwa haiswa michato. Pamba guys. Pano panenge very clean. Hauoni kana rara. Hauoni. Apakaipa. Akagara pakadaro. Vamwe vacho hatinazoziva ndianavo ndavo vanhu vagovaonawo vanozotita vasarudza mwana uyu ndapa vari ndapa face pavo nyama dzavo ndiri hanzvadzi yaJoyi but mazavo akafanana ndisazita ndadosvikirawo chikafu nendopanapanda kutorova ino mati inonzi chii topolionzo inowari kwere kuSouth hakuna kuSouth South akwanike zvakadai South akwanike zvakadai Zimbabwe ndozvanira kuno mapedzere tambira maishona vapedzi sada kumboenda kueke kumbonotoona madomati ndakambopa gogo Changamire madomasi mbeu nemakebheji nemavheji nespinach anditi spinach yakazokuva so ndazvinoitwa zvikamunapuwa maegera nevanza ndinozoona mari zvavo kuti zvino hama yangu baruva rakati noriva ndima ine handidzari ava vakaona mari zvavo semati makebheji akutomadya pane maziputi makuru
Uzona yini? Akambuzwa kana ngoma akambuzwa. Kuda kutenda. Andiye kumadomasi. Andiye kumadomasi. Madomasi ndo wazile madomasi ndo yishili ziri kuje. Madomasi. Shawani. Madomasi ndo akanese kujiti. Kuda kutenda. Nekuti ndeyo zvakanzi na. Asharo. Andidi kuti mtu wese munotenda kumira palaini muchikumbira zvinhu mbeu. Oh, ndaisa. Uku kutotora kule. Na uyo ndaisa. Vanhu vanopiwa uko vanondinyimawo mbeu. Handidi kuzvidzikisira gogo Changamire handizvidi izvozvo. Ndikati ndodii nhasi chaiye ndichanokutengera mbeu kugoko. Ndiyo mbeu yawakatenga. Bozanya ndatotoikangamwa ndozvadaigara ndichiudza mama izvozvo kuti like pane zvirongwa zviri kwati sikuti chakashata chirongwa icho chopuwa vanhu masidzi madomasi saka zvaizoitika kumusha zvakatangira kumusha ona namama uko vaipuwa like chipaketi handiti vapuwa chipaketi chemasidzi vanhu vobvura chipaketi votanga kuverengerana shanga dziya dzeonyeni kuti shanga yakoi ndikati but handione zvine musoro kuti muverengerane shanga ko saka unozoona sei kuti shanga iya dzawanda kupfuura dzavodiosvedza idzi ndobva dzatanga kupopotera masidzi ekusheyana vachiutirana chipunu ndikati mbuya zvosvodedza zvamuri kuita chiregai ndiite sei ndokutengera masidzi ndatoikangangwa nyaya vakavaivavera masidzi avo vaundanyimirwei vozita rangu asikati munhu vakabvadi wainda nemasidzi wose chipaketi chimwe chinokuaa $60 something saka ndobva ndauya nemasidzi aya emadomasi ndobva ndauya nemasidzi ecabbage ndauya nemasidzi espinach ndauya nemasidzi nerepi tikati chidzvarai asi zvinofadza apindaimo makazodzvara timbona madomasi acho mamwe acho achiri mambishi ari mukati ndamboti maeples akabuda zvaona here kuti ndakarima handina kuzodya zvangu mbeu kana kuzoita usimbe aiwa hamuna kuita usimbe mungakanga madomasi munomarya iye akakure saka toda kutenda nekuti wakanditengera mbeu ndikaita sei mukaita kutokurongedzera kuti uinde nawo ndaona mamwari apo ndombotanhawo mbotana apa saka ndikudzokera kushombe kubasa guys like I said kuti ndakaya kuno kune zviro nezvekuzotenga mari zvikuru ana ari kudyiwa neshiri uri kuona shiri pana ari kudyiwa shiri dziri kudya kana wakutaikira mamwe ari kudyiwa nezviyeke ko imi hamuna kumaita wani kuti ainde pashitanda kutodona akakomana wakawandikwa nebasa mamwe ari kokokwayo ndinofanira kuzadza ruoko semunhu akatenga mbega uya utanei saka ndoda kuinda nawo kwatirike kuva rugoita sekuti ari kuita zvimisodzi uya wekera amo kusaijuku chamwe ndoda kuinda nawo kushona mabasa ako akarudza ndomasi manje mukuzotengesera muwanewo zvinyi pane kuti alosi mamwe ari kudonhawo nacho chirwere chei ishiri dziri kudya hatisi chigwere ishiri rimwe iro ama ripi kona ndisikaoni rakaipereka muchatitambisa mbishi here ari kutanga kutoibva uruzvona ndo mabasa wakandiitira ndinoda kutenda iye zvino uruzvona ndakutomurongedzera venga rekuti dzakatenga mbeu mbuya nditazapata uyaone domasi rirapa shamwa rakanyatsa kura akatakukura aihope aliwi nekera ari kunzi kwamuiseri mapepa yanovaima mapepa kana ndotsvaga marekodzi ayanzi kwai ndo anoita anoti ekuti ekera akabuda hatizopedza hedu magadheni asi tinozvitenda saka ndo kwatiri kune kwagogo Changamire madomasi vanawo chiri pe madomasi amusoda kuenda madomasi akwa unosvika uchibika andinopa mai uyu vekushombe handiti aikudzi kana vanhu vapiwa mbeu unofanirwa kudzvara ikona kuti andafarasi mamwe ari kudyiwa kana wapiwa mbeu wozoratidza munhu waunenge wapuwa naye vanhu vabva vatichionabasa kuti amafollow up ekuti zvinhu zvapa vanhu ndotukwa kapainda